Pakaipa mhuri yeZimbabwe. Musikana wechidiki opisa sekuru vake nemvura inopisa. Minoti mweya rudzi unenge wabata vanava kuti a 14-year-old girl odira sekuru vake mvura inopisa, mvura inofanza. Minoti aida kuvabika here, aida kuvagocha here, maybe aida kuvabhoilisa. So mhuri yeZimbabwe, ndisanda kupa nyaya ino zvizere, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates atenge tichikupai pano zuva nezuva. So nhasi nyaya yandauya naye ndeye mwanasikana ane makore 14 ekuberekwa, anonzi iye ruvarashe hama dziripi, anogara kuwaterfalls, kunonzi kuretreat. Kana paine vanhu kunonzi kuretreat kuwaterfalls, ndo kunogara musikana uyu anonzi ruvarashe. Ruvarashe anonzi iye akapisa sekuru vake nemvura inopisa, kutoboila mvura kwakudira sekuru. Asi mushure mekunge adira sekuru ava mvura, zvinonzi akabva ashayikwa Pamba, zvekutoti polisi izvezvi iri mubishi rekuvhimana naruvarashe kuti vamuwane kuti ruvarashe aripi akwanisa achitongwa nyaya yake. But nyaya iripo ndeyekuti hapana kana chatichazikanwa kuti ruvarashe akapisirei sekuru vake nemvura, nekuti pamwe tinogona kunge tichingobhlemo hedu ruvarashe tichiti akapisa sekuru vake nemvura, tisingazive chikonzero chacho chakaita kuti apise sekuru. Pamwe sekuru ndo vaiva wrong, asi musikana wacho ruvarashe 14-year-old girl ari kutotsvagwa izvezvi nemapurisa. Mapurisa akatoloncha iwo manhunt yaruvarashe kuti vange vachimubata, vakwanise vachataura naye, kana aine mhosva angachiswa mumapurisa. So mhuri yeZimbabwe, ngatisangane mucomment section kuti pfungwa idzodzo dzinozobva kupi dzekuti unozosvika pakupisa munhu kana kuita chimwe chinhu chakaoma chisingaitike chiri weird chekuti unozosvika pakutopisa kana munhu nemvura. So ngatisangane mucomment section tichizeya nyaya iyi.